Right guys, kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirari 263 pari panoda kuzivisai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani, make sure to subscribe watena on that notification bell. Uri Zimbabwe first update andinobatsirai update iyo yasekuru ava vari kubatsira zvakaomarara. Ndinokumbira kuti vatange inandoise vanhu vasingabatsiri panapa paHadzirari vari kupedza masports zvamanje manje. Namba dzavo ndoziri kubuda pascreen apapa. Any problem yakunetsa vabati havasive mabhidhiri vaya. Yatone this video. Kasi vazukuru mamkasi kwese kwa matimana enyika wenyu Sadare Munisi. Vazukuru inzwai. Kana muchida kubatsirwa, muchida kupona, huyai kwa Sadare Munisi kuno ku Harare kwadzana 3. Kana kuri kuti kune vaya vanotambudzika nemakumbo, mamwe akazvimba, vamwe vasikukwanisa kufamba, kune vamwe vari kudzingwa kumabasa zvisinganzwisike, nevaya vanonzi ivo havasi kubata pamuviri, huyai tiite basa. Last update iyo yabuda nepa app weather yemukomana iye anonzi Tinotenda. Anga achigara nemusikana anonzi Nokutenda musikana iye anga ane makore 15. Zvanga ane makore 15 anga ane nhumbu musikana uyu. Ane nhumbu kudaro zviri kunzi musikana uyu akashayikwa pane mazuva akati kuti. But paakawanikwa musikana uyu akawanikwa ari mumugodhi akafa. Titi rest in peace kune musikana uyu. Tinotenda mukomana wachona ari kunzi haasi kuwanika zvamanje manje, haasi kuwanika. Ende zvatazoona paposti iyi, hama dzemusikana dzanga dzichiti hanzi takambotaurira Tinotenda toda kukusungisa mwana wawakatora underage. Vabereki vanokutenda vanga vari kuSouth Africa kuCape Town varisivha mashoko ekuti Nokutenda awanikwa akafa ari mutsime. Nyaya iyi yaitika kuEpworth. Much love.